akangoitwawo ari panapa nemwana wamusikana. Baba namai vacho vakasiyana kudhara titombozikwa vanhu. Saka ndini ndakagara naye kubva ari mudiki kusvika iye zvinezvi ave ne25 years. Saka akazongowa neumwe munhu wakamuganhirawo asi munhu wacho atiza. Akangomuganhirawo akamupamuviri. Kusvika tazongoona ave nemwana kudai. Aitoramba kuti handina pamuviri asi takatozongoonawo atove nemwana kudai saizvi zvotoda zvokubatsirwa. Zvokutoti akatobatsirwa pano nenyaya yekuti aitoramba kuti handina pamuviri. Imwe yamusingatoioni dumbu richikura? Taingoti kuda muviri wake hake nhumbu yacho yaive isingatonyatsooneka. Munhu wese aitongoshamisika nazvo chero vese vana vachangamira. Iye mukamufunza hatozivi kuti muzi wemwana ndiani? Anongoita zvekufungidzira. Hatingati anoti muridzi wemwana ndiani. Anongoita zvokungofungidzira kuti pamwe ndinhingi kana kuti ndinhingi. Wakamuona here? Akatozongota kuti pane akandibatawo ndaenda kuhuni. Saka aripi zvikanzi akatiza aigara padhuze nesu panext door ndopaigara. Munhu wacho anofungira? Aitoshanda vari mushandi waipapa. Waiva mushandi ndiye akamugangira? Pakaingofambawo Mwari mwanangu nenyaya yekuti mwana uyu haana kutaura kuti ndiri kugwadziwa kana kuti chii. Ndakatobva yange iri savadha chiinda kuchechi. Ndobva ndatoda kuinda kwamaichangamire kuti tiinde kuchechi. Ndobva azoti nhasi hakuna chechi mai Mutekwa. Vakati ko Asha akadini? Kati Ashari right, toda kuzoenda naye kuX-ray tinoona kuti mudumbu make mune mwana here nemandi. Mune mwana here? Kati hamuna. Saka mai vake ndo vakanga vati tomupa mari yekuti adini. Mai veuyu? Mai nini vake. Ndokubva vadini havana kuuya. Ndobva mwana uya todzoka namai changamire kati regai ndomuona. Tichingosvika pachibva ati gogo ndakugwara. Wakumboye kanzi muduma muri kugwadza pane chandabuda chichi kandi mwana atobudisa shupa kudhara ari oga zvokuti taideta takatowana mhino zvaiyoitika. Muchitobva mama musiya ndokuasara oga? Ndavuya namai changamira ndopandakazo patakamanya manje mai changamira kati nhumbu yotogwadza mai Mutekwa. Ndobva baba chindai panext pamusha uyo negreen mutsvage mari. Ndobva tatsvaga mari $40. Ndobva taiwanawo zveshuwa kuti titi mota dzikati 50 years kubva pano kusvika patetinofucha magora. Tikaona kuti mari yacho haikwani. Iye maiti ava mai changamira vakamugezisa tikadii tikamanya mai akutora mabhegi tise nhumbi mukati mebhegi tiinde naye kuchipatara. Iye akabva ati haina handichasviki kuchipatara. Munhu wacho? Iye musikana. Ndobva atopindawo. Ava sisi ndobva vamanya vachitevera vachiona kuti vana mai zvavaenda uku vanga vatofona. Zvavaenda uku chii chaitika. Ndokubva tikaona akutoda kubatsirwa. Saka vanhu ava ndo vakatondibatsira kuti mwana uyu avepo. Ameno kuti aide akadini nokuti ndaisi. So atozozvarira mumba ndokuzoenda naye kuchipatara. Ise guys, mushaona handizo kuti unonzi wopani uyezve kuti mbuya vari apa vanonzi mbuya makadiko mbuya. Ipo makadiko. Apa kutotaka kuti wamborosawo zvangu. Chiuya kunozve naye weJorgina. Urisei? Takuona uchibva kuikira kachiuya umire apa tione. Ora chimira kwepapo. Saka ndamuona achibva kunotsvaga maekera manzi machie. Aunawo? Manzima zvekuverera. Manzima? Makadiko mbuya? Tiripo makadiko. Panozika vamutekwa namai Mutekwa muri kuona. Uyu muzukuru wawo mwana wemwanasikana. Bhuku rani? Mubhuku rataruzeza. Right. Saka panapa tauya kuzovashanyira nenhau yakaitika kumwana uyu uyezve nemararamiro ari kuti ambuya. Saka mbuya chifamba mberi chikutevera ichipinogara pasi. Chitandeukawo iwe uchidaiwo so. Saka paunobika mabhanzi here? Ndiani ari kubika? Ndiani ari kubika? Ndimbuya? Ndiwe? Unogona kubika leo? Ine makore mangani? Hauzivi? Mbuya ane makore mangani kwa mwanasikana? Vakazara maorenji? Uri 25 here? Wakula wani? Kumzukuru ndio ukula mukabana ndimu ne mwana rimwe. Uyu. Wato wani kwa herewe?
Muri kuvakirwa nani komba? Mwana wangu ake mukomana. Akangoitiwawo ari panapa nemwana wamusikana. Baba namai vacho vakasiyana kudhara, titombozikwa vanhu. Saka ndini ndakagara naye kubva ari mudiki kusvika iye zvinezvi ave ne25 years. Saka akazongowa neumwe munhu wakamuganhirawo, asi munhu wacho akatiza. Akangomuganhirawo akamupa pamuviri. Kusvika tazongoona ave nemwana kudai. Aitoramba kuti handina pamuviri, asi takatozongoonawo atove nemwana kudai saizvi zvotoda zvokubatsirwa. Zvokutoti akatobatsirirwa pano nenyaya yekuti aitoramba kuti handina pamuviri. Imwe yamusingatoioni dumbu richikura? Taingoti kuda muviri wake hake, nhumbu yacho yaive isingatonyatsooneka. Munhu wese aitongoshamisika nazvo, chero vese vana vachangamira. Iye mukamubvunza hatozivi kuti muzi wemwana ndiani? Anongoita zvekufungidzira. Hatingati anoti muridzi wemwana ndiani. Anongoita zvokungofungidzira kuti pamwe ndinhingi kana kuti ndinhingi. Wakamuona here? Akatozongoti pane akandibatawo ndaenda kuhuni. Saka aripi zvikanzi akatiza, aigara padhuze nesu panext door ndopaigara. Munhu wacho anofungira? Aitoshanda vari mushandi waipapa. Waiva mushandi ndiye akamuganhira. Saka zviri seiwe? Mwana kwanonzani? Praise. Ndiwe wakatumidza mwana? Angopiwawo nambuya wavo. Ndiwe wakamupa? Saka pakangofambawo Mwari mwanangu, nenyaya yekuti mwana uyu haana kutaura kuti ndiri kugwadziwa kana kuti chii. Ndakatobva yange iri Sabata chiinda kuchechi. Ndobva ndatoda kuinda kwamaichangamire kuti tiinde kuchechi. Ndobva azoti nhasi hakuna chechi mai Mutekwa. Vakati ko Asha akadini? Ndikati Ashari raiti toda kuzoenda naye kuX-ray tinoona kuti mudumbu make mune mwana here nemandi. Mune mwana here? Kati hamuna. Saka mai vake ndo vakanga vati tomupa mari yekuti adini. Mai veuyu? Mai nini vake. Ndokubva adini havana kuuya. Ndobva mwana uya todzoka namai changamire akati regai ndomuona. Tichingosvika pachibva ati gogo ndakugwara. Wakumboye kanzi muduma muri kugwadza, pane chandabuda chichi. Kandi mwana atobudisa shupa kudhara ari oga zvokuti taideta takatowana mhino zvaiyoitika. Muchitobva mama musiya ndokuasara oga? Ndavuya namai changamira. Ndopandakazo patakamanya manje mai changamira akati nhumbu yotogwadza mai Mutekwa. Ndobva baba chindai panext pamusha uyo negreen. Mutsvage mari. Ndobva tatsvaga mari $40. Ndobva taiwanawo zveshuwa. Kuti titi mota dzikati 50 years kubva pano kusvika pa10 ofusha magora. Tikaona kuti mari yacho haikwani. Iye ava mai changamira vakamugezisa, tikadii tikamanya maya kutora mabhegi tise nhumbi mukati mebhegi tiinde naye kuchipatara. Iye akabva ati haina handichasviki kuchipatara. Munhu wacho? Iye musikana. Ndobva atopindawo. Ava sisi ndobva vamanya vachitevera vachiona kuti vana mai zvavaenda uku vanga vatofona. Zvavaenda uku chii chaitika. Ndokubva tikaona akutoda kubatsirwa. Saka vanhu ava ndo vakatondibatsira kuti mwana uyu avepo. Ameno kuti aide akadini nokuti ndaisi. So atozozvarira mumba? Mumba ndokuzoenda naye kuchipatara atobatsirwa kudhara. Ndonyaya yakaitika pamwana. Vakandibetsera chaizvo vanhu vaya, ndinovatenda kusingaperi. Saka uri kuchengeta ndimi? Ndinawo ndiri kuchengeta muzukuru yeye. Muchita zvisina mukeni muchipedzisira. Handina futi ndinotenda Mwari nenyaya yekuti vanhu vakangoti pane napukeni haiva vakabata chinhu, haiva ndaisina kana chinhu kana chandai ndinacho ndaisina, asi ndakangoona zvinhu zvadi mwana atoputigwa saizvozvizvi. Ndaiti. Okay. Saka pachikafu kune mbwa iri mumba iyo? Imbwa iyo. Manyayo. Saka manje mai veuyu chaiyo vari vapenyu? Mai vake mungozakana munhu akanhinga akawanikwa kumwe zvokuti kwai kumwana hazviiti. Vakawanikwawo kumwe asi rubetsero hapana. Zvokuti ikoko vanototamburawo. Zvakazvo zvavatozi kuti wane muzukuru? Vakangouyawo vakamuona vakadzokera kamwe chete kaka. Vangoya kari karusvava vakabva vangomuona vakadzokera. Hapana. Une mamanzi mangani izvozvi mwana? Ave ne3.
muchingotomeka shuwa kuti muendesa kuchipatara ndini ndipinda naye nguva nenguva so musi wa14 ndinitodzokera naye nokuti uko ndakatokomekedzwa kuti gogo kana tikasakuonai imi topai mimhosva nenyaya yekuti imi ndinochengeta mwana agoni kuzvibatsira ndindotoenda ndakabereka hatigoni kubereka ka anobereka ake asi notoona kuti ari kutotambura nenyaya yemakumbo ake kudhara waiita zvokungoti achifamba zvino zvatoanani achifamba zvanongowa ega achiwa zvokuwa nesimba zviya zvokutozoti kana asina simba akazodaro akabereka mwana saka handimutenderi kuti abereke mwana kwenguva zvongotiwowo sezvari wake arwadzeri makumbo ndikadini kavata saka apa waidzidzepi mwana hanambodzidza hamuna mudisa chikoro nekuda kwei aiva asingakwanisi kufamba ndopamuti aidonha pacho ipapo saka zvine nguva zvine nguva akatanga kufamba ari mudukuti naye aine 6 years ndokutanga kuti agone kufamba kuti 1 akangogara achiita zvokusumudza ndichidii zvese saka makatirena kusvika munhu wafamba ndakamutirena ndikatomutirena nekusuka nekutsvaira ndichingotirenawo zvishoma 6 years 6 years ndopakatanga kufamba mai vakauya vakangosiyirai muzukuru vakangosiya pavakangosiyana akasiyiwa aine 1 year 8 months ndisingazivi kuti kuda baba vacho vakasvora kuti mwana wazvagwa ari chirema kana kuti vagarawo vari munhu asina kumira zvakanaka nokuti izvozvi kubva izvozvo zvandokudzai 25 years hativazivi iye haavazivi baba vake so nyange vakasvika pano ndofunga vakasvika pano hambozivi kuti ndo baba vangu haavazivi handizvozvo asi tinokutendai nekuchengeta zvikwari kwangu kuita muzukuru saka matambudziko amuri kusangana nawo ndeapi pakuchengeta mwana uyu muzukuru wenyu matambudziko andosangana nawo akati wandei ndeyekuti sapoti manje kuti ndowanepi zvinhu zvinokwanisa kumubatsira handizviwani ndinotongoitawo zvokungokumbirawo kuna vamwe vesangano ndo vanonyanya kudii kundibatsira vanotoziva kuti kuna ashi akadai vanombonditibatsireiwo anenge awana chawana anenge awana chawana even sipo chaiyo vanotongondibatsirawo nesipo chaicho kuti ndimubatsire zveshuwa izvozvi ndinotoita bp yokuti oright mwana uyu wakaita mwana akakura zvino ndichamuindisa nei kuchikoro hapana ndichamuindisa nei chikomana kachisikana chakanaka wanchisikana chazvino wakatizireiko munhu amen uyu wakazotiza aziva kuti mwana wazvagwa kwari ukatizaakana ndoona sokuti mwana uyu wakasara akabatwa tichinge tisipo pano taenda kugwere kuharare ndopasara akabatwa nomunhu waigara panext door ndokubva munhu wacho atodini atotiza aona ndapara mhosva kuti timuone timuudze kuti wakasiya wapara mhosva baba vakazotevera kwainzi ari vakawakwei wakatoenda musha kwake kubhinga hamene kuti kupi murume wenyu ndio baba vamukuti handiti saka vadevarwa ndizvo zvezvo ndobva papa vaudza kuti munhu uyu unogara kwakati ava papa vanga vasipo vakauya gondoguno vanga vari kusouth africa iyewaingochengeta atsvagwa nani kuti agara handizivi kuti akatsvagwa nani takangomona vavepo saka kuzotekwa baba apa vakatevera vanzwa kuti akabva pana kanopinda basa kuchemuoko ndoko akanopinda pomwe sabhuku saka sabhuku iye ndiye akazotudza kuti ndakamubvisa pano nezvito zvake anga achiita zvemusikawa ndobva ndamubvisa kwanzi akaenda musha kwake kumusha kwake ndekupi nekuti baba vaida kutevera zvikanzi kumusha kwake kubhinga munopaziva here kanzi hatombokuzivi nemunhu wacho kanzi munhu wakangoya wachingofamba achitsvaga baba even yapa vatombozivi avakati kwai handizivi ko wakavatsvagira vacho vazivi akavatsvagira handizivivo kuti vanokuzviziva wakavatsvagira ndiye aifanira kubvunzwa kuti mimi munhu wamakatsvagira apa akanga ashanda pano ndokwamaifanira kuti hazvichikosi nekuti kona wakabva pasabhuku wakaenda pasabhuku kureva kuti papa vanokwanisa kubvunzwa munhu wakavatsvagira muti iwe munhu wakatitsvagira kumusha kwake ndekupa unomuziva here paiti nyaya zvoga ndizvo ndikutorera kuti line yacho yekuti baba vaizotobvunza uko vaifanira kubvunza kuti uyu wakavatsvagira wacho ndeupi ndeupi ndikungoti handisi kuti itai izvozvo
munhu yakabva nekusaidi rekuchemoya ndofunga akauya kuno kwamahacha aminoti akagara papi ndobazotsvagigwa nevanhu vavanonamata navo aitori nemukadzi wake isi aitomuti baba madhu isi aitoti ndonzi baba madhu kuti mashovu chero imi kana makazvipira kuti makangoaccepta kuti hamuchakwanisi kumutsvaka zviri kwamuri saka ndanangoti zvoni sezvo imi mamati baba vakambenge vachida kutotevera kumunhu uyu ndokutoenda kwaanga ndikati aiwa ruti yamakamaenda naye mamaresha maifana kudzoka kuti from up vakatsvakira ndiani vakatsvakira vati muchingodei kusvika maziva kuti vakatsvakira mwendiani kusvika pasi pangoti wakambobvepi kubva iye akanga atozvitaura oga but waireva nhema ndobva kwasai kudanga rembizi nokuti ini kumusha kwangu ndekwasai kudanga rembizi kamazvibata kuti nhema dzake ndakazozvibata tati whatsapp watoti anobva akati pai ndobva kupinga kani akandobva kupinga atauri straight sei kuti apa pake chaipo atauri umadimobvapi indobva kwasai kusai muno mugogwe vanhu mugogwe ndira ndivire kwatontachi unosanganisa munosatora ndevere bwe ndevere ndotaura zvangu asi isu tichibva kwedu kwatakabva chaiko takabva pakati apa gweru pakati pegweru nekwekwa ndokwedu kunana roseday vana baba vedu vachitamira kwasai saka iye haatozisi kuti izvozvi pamwe wakasiya mwana kuno iye handizivi ndofunga hazivi ndonhauyo ndonetseka naye ndeye kuti atore chitupa mai nokuti ndiri kunetsewa chiri kunana kuzvipatara kuti mwana anofanirwa kutora chitupa uyu kupepe pakambouya amene kuti kune vakasvika here vanoti towards my elections pandaiva kuchipinga vakauya kwamana kuida here ndakaenda naye zvikanzi anodiwa mai vake kanzi plus mai vake havana senemu yekwamutekwa vane senemu yevakawanikwa akazotora chitupa akatora chitupa akatora chokumurume wake dai makati mai asi dai mai b anga aripo manje ndiye ane senemu mai achiwo kuti unotodiwa ukuchada kutoisa bhethi zvoku saka muchadii ndichangoona handizivi kuti nemafoni zvinoita here kana kuti toenda panzvimbo inotoregwa zvitupa kuti angatumira here mameseji maibhiya kuti awane kutoregwa bhethi uyu hatorina bhethi hatorina zvese uyu kana una bhethi we haana chitupa zvese nebhethi kwamukuda kwakutanzekera izvezvo makaita munyama nekuti vaifamba vaya ndo pari easy futika hamune musingachafambi kuenda kutaundi vane vakufambirai saka vaya vachadzoka here vai ainzi vanodzoka september 1 bozikonemba kuti watsamba dzanasabhuku munonyoregwa mama kanyoregwa tatakanyoregwa hedu iri bho saka iwe chimbotaura ndeapi matambudziko akusangana nawo ndeapi matambudziko akusangana nawo inini haendi zvekupfeka chimatika nesipo zvekupfeka nechi nezvekuvuga hauna zvekupfeka here wakachena wani ati wakachena wani hauna zvekupfeka handinazvo uyu ukapiwa nani zvekupfeka ati wakapiwa nani zvekupfeka zvekupfeka endipiwawo nevava shombe inombovepo kumberi kwekugokwe ndinenge yashombe saka gaizi vane zvevana I think tikanotarisa kumabhokisi kwatara zvimwe zvo zvataidaenda nazvo toona kuenda zvinhu zvevana izvo ndo zvandokwanisa kupromisa kuti ndinozviwana zvemwana ndozviwana zvemwana zviripo zvimaromba zvimachichi kwaonzo kuti unonaso unototi apa vanhu vanongwanzi ndanopaka mukomana number 1 number 2 hapatorina chimwana chisikana kuti zvidhirezi zvitoko saka ndokwanisa kuvingira izvozvo ndo zvandokwanisa kupromisa izvozvi hembe dzemwana hadzisi tsva masekondi enda ndakangotambudzwa nevanhu saka ndagara ndataura in advance kuti vati vana sati zvitsva zviya zviripi ona saka zvazvinozoita nekuti kumwe kwatetaenda zvaunonoka kusvika kuzvitambirwa saka ndongochengeta kuti vati pakati asika papa
vatozongopa vana chitendai vamwe vachakuna paupesi kwatisiriwo. Tinotenda vanangu, tinotenda. Ndinokumbira rubatsiro. Ndine mwana nemuzukuru ane mwana asina akasiyiwa akangochinyigwawo neumwe munhu wakatiza akaenda. Saka ndokumbirawo rubatsiro pamwana iyeye kuti ndiwanewo kumuchengetawo zvakanaka, ndiwana zvinobatsira pamwana iyeye. Kunyanya sipo Kana moda sipo wozoona kuchinja mana kukendiko unochinja mana kukendiko ukawanya waichanguya munowana inini zvihembe mashemarians. Kune mumwe mushemarian akatipa chimwe chinhu achachionake pamavhidhiyo achange tichiita nhamba dzake ndadzikanganwa. Saka ndaida kutanga ndataura naye kuti hembe dzedzawaida kuindisa kuchipinga zvokwadi kuti ndizodzokera kuchipinga ndizododzokera rini. Ndokwanisa here kuti ndizipe mwana uyu because dzakati one day hembe idzodzo. Saka ndokwanisa here because kazhinji ndokumbira munhu ndisati ndaziindisa. Saka kana uri kuona ndomurogozvo nditextira undiudze kuti ndoita go ahead here ndotora chisaga chacho chaunga wakaisa chipo chikakataka so ukauni kacho kakangosiliwa nanhasi kakangovharika. Saka kana ndichikwanisa kuona zvinhu zvinokwanawo mwana uyu ndikumbirawo kuti undipe mvumo yekuti ndogozouya nazvo. Ndozvandokwanisa kuita. Then kune vamwe wanga angotipawo zvimwe zvinhu zvandakangozoona kuti izvi ndezvevana vadoko, ipapo ndokwanisa kuzongonotora ipapo ndichizouya nazvo. Ndo zvandokwanisa kupromisa iyi. Asi zvangu ina handisini dhona. Vanhu vanoona ndo vanenge vachiita sei vachitipa zvinhu izvi. Asi zvitsva tizoti aichanyanya kuita izvozvo zvakanaka. Saka ungachinhongi pasi. Asi kana anokupawo Mwari anenge achitokomborera ipapo. Mwana anenge achikurawo naye. Chakubatai zvakare pachikamu chinotera bhabhai. Ichita bhabhaiwo zvedu. Bye bye.